Sekuru ari kuti bvisai shangu muzukuru. Sekuru ari kuti garai zvakanaka muzukuru. Azimoye! Chikai! Makarurudzi akati panzvimbo ino! Azimoye! Chikai! Garai vamudzimu! Murandakadzi ndakakutarisa kuti ukuona rima! Ndikuona une makwati mazhinji muupenyu hwako asi ndikuona rima paari! Zvanzi nasekuru mafambirei! Murandakadzi. Hongu asekuru, ini ndiri munhu ane tunhu twake. Tuzvigayo, tumashopsi. Asi zvasitika kubvira kubata kudai. Hapana kana chiri kufamba asekuru. Ndatambudzika sekuru. Ndakatokunzwai ndikati regerai ndiende kuna asekuru. Simbi yaasekuru. Muzukuru, nyaya yako ndikuinzwa. Iri munzeve. Asi ndati pano patsime, uchamwa mvura uchaguta. Asi gara waziya kuti pano ndorombesa vanhu. Unobvumira nazvo here murandakadzi? Sekuru vari kuti zvese zvauri kutaura vari kuzvinzwa. Ende panapa zvese zvauri kuchema zvinopera muzukuru. Asi vari kuti panapa panobatiswa mushonga. Zvese zvauri kutaura unobvumirana nazvo here muzukuru? Ikoko kuromba kwacho sekuru ndokwandiri kutoda. Nokuti aiwa sekuru anikashandire mahara kaita. Manje kuromba kwandikutaura pano uchizukuru. Kunoda mwana mukomana asati aroora una here? Sekuru vari kuti une mwana mukomana here? Ini pachangu sekuru mwana mukomana handini. Handizive kuti waasawira anoita. Vadzimu oye! Vadzimu rako vari kuti anoita mwana mukomana iye. Sekuru vari kuti mwanakomana iye anoita. Waasawira wangwa. Hongu. Nokuti ndowirirana navo zvibhandi nebhurugwa kudai. Tinowirirana tsika nditsike chaiyo naasawira wangu ivapo. Ndingatadze kubatsirika sei. Musikana, ndichaita musikana, ndichaita kana nguva yangu kwana. Rini kumwanangu, nekukura kwese kwawaite ikoko kuruku, chiiko chiri kuita, uri kurambwa here? Kukura kupiko, ndichaita, zvichaita. Iye zvinezvi tasaone vamwe vese wakakura navo, vese vamwatoone nevakadzi, vamwe vanhu vabata vasukuru mudzimba umu, ini handina kana. Ndosvika pakutofa. Ndotosvika pakutofa manje izvozvi, ndisina kana kumboona muroora. Wakaona roora richipfumirwa, rinopfumirwa here roora? Kana kuti vanhu vese vakadzi vese vari mudzimba umu kuti vakapera kuroorwa. Ndoita. Chiko, une chiko, chiko, uri kurambwa here? Chiko chikumboitika. Kurambwa kuita sei? Ivavo kavari kuita ngavaitika, ini handisati darini. Izvozvizvi unoona vamwe kana kuzvibhuranu kwa uchamboona vakadzi vakuru kunenge kuchingoenda varoora vavo. Ini ndinongoonekwa njuru netumugoro pachibhurani. Chii, tofambe. Kunoita kwokuti uroore mwanangu? Ndicharoora. Ndofamba here, ini ndinokuroorera kana zvichinetsa, ndinotengesa mabhero angu ndine mari dzangu, ndinokuroorera kana zviri kunetsa. Ndicharoora kana nguva yacho yakwana. Ndicharoora. Papa mune muchikoti hei ana uyu vakaita vakadzi. Ndivo vari redi, kaina hasani ndaredi. Aiwa kana zvakadari ndauda kutombofamba nekuti hazvisiri zvega izvi. Zvekuti zera rako izvi, zvinezvi ukafunga kuti mwana wapa maidei apo akaroora, musi unopepimberi kwa mwana ukona mandizvidza uku, kwese vanhu mwaroora. Iwewe unongobuda ndikuenda kubasa. Muchapembererawo panza, muchapemberera. Tichaita ipapo, tichaita maroro, but kwete izvezvi. Tichaita kandare. Aiwa mwanangu, aini zvakutondishungurudza chokwadi. Nekunamata kwese kwandinoita uku ndiri munhu anonamata ini. Sei kumwari asingandinzwe inini, sei mwari asingandinzwe chokwadi. Sazvidaro, makuzozvinyanya. Aiwa ndashungurudzika ini. Saka mukana makushungurudzika, musamubvunzira kuti muchishungurudzika kuti asi ndinoita sei. Aiwa, dai wangu achindinzwa tsitsika waroora. Namungo chindi dhuwa titi waroora.
kushungurudzika kwangu ndiko kuti bedzurore musiwo unorora zvangu zvaita ndicharora oreti manangu ave ngikutaura apa mubike futi mbapacho mubenzare asi mwari dai vanga vandinzwawo vedu dai mwari vava vandinzwa nekuna matakose kwandinoita uku chiiko chiri pamwana uyu chiiko oraiti muzukuru ndakakatuna mhepo dziri pauri muzukuru asi gara waziya kuti pano kakanganisa mhiko dzangu waparara sekuru vari kuti vanokurapa muzukuru zvese zvauri kuchema asi mhiko dzavanokupa ukakanganisa chete newe waparara ko ndinokanganisa chii ndiri kuda kubatsirika ndototeerera nzeve dzangu mbiri kana ndichinyora ndakutonyora pasi kuti ndisambokanganisa mhiko dzasekuru ndisvitsireiwo kuna sekuru zviri munzeve chizukuru asi unoziva zita remukomana uyu here sekuru vari kuti zvauri kuchema vari kuzvinzwa asi unoziva zita remwanakomana uyu here wangu vasekuru aiwa mwana wabhururu wangu chai mwana wasawira wangu tsika nditsike chai muzukuru nonga dzira katatu kunogara mukomana vadzimu woye ndinokutumirai kuti mubate mukomana chizukuru mushongo wandiri kukutambidza uyu imhiko hombe haidi kupanzwo muzukuru mushonga uyu uchanouzora pambatya itsva hunge waiwana muzukuru onomupa kutambidza mumaoko make vadzimu woye ndinokutumirai kuti mubate mukomana uyu ndiwo upenyu hwemukomana tora upenyu hwemukomana ubate usunge katatu sekuru vari kuti sunga mapfundo matatu tambira nemaoko maviri chizukuru utambire nemaoko maviri sunga katatu mwanakomana uyu Hari Hari etete Miri etagorise Jote enda chizukuru Chizukuru Uzeto zokera kumusha kwako Sia makwati maviri matatu Sekuru Warukuti Sia waisa makwati abo Umu chenda ako muzukuru vadzimu vachakutungamira kufamba pako zekuru vari kuti chienda zvako muzukuru ufambe zvakanaka uzouye nematendo angu kana wave kubva usacheuke pabhutsu dzangu nhayasekuru bhutsu dzako pfeka ako muzukuru ubve pano sekuru vari kuti pfeka ako shangu dzako uende muzukuru Ucheta! Ureda! Ure! Ure! Nyari, you know what? I'm very stressed. We tried a lot to get into our wonder. My business is now asked for. To name my shops, to name my techs. But I'm not going to do farm. They told me that I was towering so soon. Could see Twitter, the Quita say. Maybe two go to a garden with business, the Quita, the city eating. Was even my techs, two broke. So we're right now as soon as I put out a knack. See,
mafungira ndirikuita pakati peda apa panera nekumusha kana kune ngozi uro kwakarombwa kuti tikunonge tiri kushandiswa kuti mari yedu iri kutorwa nezvikwambo ichienda ha pamwe kwenyuka here pamwe kwenyuka kwedu isu titori boys kwenyuka ndokune ngozi ah things are tough. Anyway maybe idea ndo kwansa kupapa ka ndekuti tokuna kutora vasikana vevanono ita zvokudai nekudai kama street workers even newakomana vanomba roba nini totowana mari isitovapo kachi kambichana nokuona nya ino kuti ndogara nechita problem newe andidi shone kuti kudai nekudai unondrudza zvana chaps ndofunga kuti tore vanhu ava tiite so kuti ukati kudai nekudai andisikubata kuti utaurawo alright andinoziva kuti pane mupurisa ndopane mari tikaenda kunzo kuti tikatsvaga vasikana nevakomana vanenge vachiita zviya zvema 6 workers zvekuenda kunze vachinokechwa vachiya nemari vakomana vachiendawo kuyekuye kunzvimbo dziri open vachinotsvaga mari kana kunorobha vouya nemari tinovapa target uri kunzwa zvasiyana nezvekuti business pamwe asi tinotoita izvo tikavapa target vakauya nemari isusu tozoziva kuti tovapawo mari unokuona sei iwe zvauri kutaura izvo mbonyatsozviteererawo here kuti zviri kusounda like unoziva kuti murume wejerera kuti utamba nawo ipapo ndopane mari sezvandambotaura dai tiri vamwe ka tatotanga kutoronga kuti vasikana vatovawana kupi bhozi vanenge vatoriwo desperate kutsvaga mari hatisi kutora maanda age kaizvo inini hangu zvezvinhu zvinotambira pamurume wejera handidi nekuti point yauri kutaura ikai neni yatorambana neni paungotanga kutaura kuti tinotora vasikana tichiita masex workers tikutamba nemapurisa vangu handizvikwanisi izvo pane jeri ndopane mari pane mupurisa ndopane mari iwe ndakambokurasisei since when nguva ndinoya nemaidea zvaano zvichingoita trust me apa uone ya ngoti yedu tiri vanhu vagara mubusiness for a long time hapana pauti wambondirasisa zvako but kana uri sure kuti that idea can work it's okay tongoita izvozvo hapana zvikazoita apa unozotonditendayo zvafamba zvakanaka chaizvo because every day kuverenga mari okay since what iwewe zvinhu zvinogona kufamba ndiwe wauya neidea handisini kana chinhu chazoputika unoenda pamberi uchiti ndeva mama workers andangu right bo kana wati idea iyo inogona kusenza because ka taona taenda pasi zvekuti vanhu vanozotanga kutoti takaromba zvinhu zviya zvaakudhakwa saka singati maintaine kuti level redu rirambe richiita se zvienda mudenga saka as long as uri waita come up with that idea saka zvavakuita iwewe you go outside there then you look for those people uya nawo inini handiendi kunovatsvaga inini ndichapa maruzi angu anoenderana nebasa simple aiwa izvosiyira kwandiri because pandatozouya kwauri neidea iyoka ndine zvandandaronga sandaida kupira kamu wangu ka are you serious 100% on this can we 100% serious okay fine zvinofamba atite ndinozotsvaka netii waita stress aiwa bo saka nini gaindidaiwo ona bo unondibata wambudza kuti sefa sharp sharp aiwa tinobatana uri wangu iwe and all right fine sharp sharp hopa Sandwich roti. Tea handiti kuti iko, tea unoti tea kuita seko. Dai vanga ini mukadzi izvo zvakuti ndibikira tea. Dai vanga ini mukadzi ndobikirwa tea newe kuti zvita sei. Ha? Mamba ndichiri zvetea. Ai vakandi kutokutaurira kuti dai zvine dai mudai paine uine muroora ndichibikirwa tea nemuroora. Zvizukuti zvichitamba tamba wo mumba wo. Ai wa ndikopwa azvisi kutaura zvekubhoiriswa ndikuda kubikirwa nemuroora. Zviri kuitwa dzimwe chembere muraini. Chiya tapidze phone yangu. Pano vanhere pano. Kwako boy. Kwako goy. Goko goy. Sapana vano. Kututuma pano apa.
Mwari wano kutunga mili la chete kuturore. Ameni. Mzaya amenu kwa. Aiwa. Ameni chike. Ameni yeku zokufurera na mea yeku zinane batari. Magadiko achapeka. Nai ima muna unere. Ndena kukuzitisa yutu munu weso maona patakisho munu mdo umoresa. Kuku umoresa kune mosha. Nga kana mapenzi chaya umuzila tunungu fambati umoresa. Munu fano tenga zunu zwenye. So wafana kuita mimi, you're supposed to buy your things, andi? Matamu kwa zunu zwenye, mama papana moro wapasa. Kuto ndi umoresa, ndi nisho kumoresa kwa hiyo. Hei, mwa, mokuasha. Kumoresa munu chaika kumoresa munu chaiko chaiko kumoresa munu
kwatonzi imhosva ndango kumhoresaiwo mufunge nemweya wamwari ini ndiri munhu anoenda kuchechi saka zvandinoenda kucheche mufunge tinongodzidziswawo kasana maveriwadzano kuti powasvika unofanira kumhoresa munhu sori yachapepa nekukumhoresai kwandaita sori zvenyu hamena kana mine dzimwe pfungwa dzamafunga pamwe neushirikadzi hwangu mafunga kuti dzimwe nguva hamena kuti sori zvenyu pamataura izvo rekuti shirikadzi sori handidi zvinhu zvepondopondo aiwa amunyatsonditarisa inde zvakaoma chokwaduka ita shirikadzi munhu wese wamhoresa anongofunga kuti aada kuti uuyee credit number zairi kuta mari $4 credit hano handifunga ndichatenga nezvandiriwo nechimbuya chabva panapa ichi kwai mabvawo kupi makadiko vachapepa ndiripo makadi kwanzi kune mai momzi ndoda kutenga apo yangu nditi makadi henyu from norway ngondimhoresa unoziva kuti amai ava vanoda kutora advantage so yekuti ishirikadzi and vanoda kurezva rezva vanhu vakawanda wanda vamwe vasiri type yavo saka vafunga kuti ndogona kudyira pamaramba yayo uchidyira pamaramba yavo uchisiya sotsuku mamukuru makaita seku zvamune maangofanana imundikwanire siyanai nenimi uchangohwina chete unoenda nekupi yes mama derkiwen